Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, tichingoti kurisei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Izvo ndo zviri kuitika pakati pangu nemukuwasha wangu, uye zvekare mwana wangu haasati azviziva, but this is my own sweet revenge. Handizivi kuti zvinhu izvi zvandiri kuita nemwana hatizokumisedzeri taurayana here. Pari zvino ini ndichati ndiri kugarawo kunoko kuAvondale. Ndiri mudzimai uye zvekare ane runako ende ndine makore 47, asi kana ukandiona ndichifamba unokwanisa kufungidzira kuti nditori kamusweet 16 because ndina body hombe uye zvekare ndine baby face. So ini nemwana wangu takanetsana mukomanashe. Mwana wangu akarara my husband mushure mekunge ndadivorce my first husband. Mwana wangu ndokubva achizotanga kusika bonde my second husband. This was so painful for me, and I find out because I had gone through a very bitter divorce na baba vake. Pandakazomubata, instead yekuti ange achindikumbira ruregerero, she was very dramatic about it, and she did not even want to ask for forgiveness. Ndakaramba zvangu ndigere nemurume, but moyo wainge uchirwadza ndichiti one day I was going to revenge. Saka revenge yangu ndaifungidzira kuti ndichaitawo chikomba, but ndakazoti mwana wangu mushure mekunge aenda kuSouth Africa uko kwaari akandiudza kuti mai, ndava neumwe munhu wandiri kufambidzana naye. Mwana wangu uyu ndichati iye ane makore 22 uye zvekare ndichamuti Tadiwa. Akangonaka seni amai vake. Akandiudza kuti mama, kunoko ndava nemurume uyo wandiri kufambidzana naye. Ndikabva ndati it is okay. Saka hepano pakuzotumidzirwa mapictures emukuwasha, same time ndakabva ndatofenta because ndakaona kuti mukuwasha ainge akazvinakira hake, but ipapo ndainge ndisati ndabatwa nemweya wekuti ndinge ndichiitawo revenge zvandakaitwa nemwana wangu. Saka vakazouya kunoko ndokubva tachizoenda, akabva achizoroorwa, tikagoverana mari inini nababa vacho. Ipapo mukoma pandakaona mukuwasha live, ndakabva ndachizoziva kuti uyu ndiye munhu wandainge ndichitsvaka wekuti ndinge ndichiita revenge naye. Saka kune avo vachada kundijaja vasati vanzwa nyaya yangu, maybe you can blame my parents. Baba vangu ivo vainge vari mucolored and mai vangu ivo vainge vari mutema. Baba naamai vangu mukoma ndo vakatikondema sevana because kuchikoro tichitobuda makuseni, dzimwe nguva amai vangu vaikwanisa kana kungokuitira macereals paya paunenge wava kuda kunwa juice waona kuti rinenge risiri juice but rinenge ritori doro. My parents, they were both drunkard. Amai vangu vaitifeeda nedoro uye zvekare fodya. Ndakatanga kusvuta fodya I think ndichiri kuma 10 years or so, ndo pandakatanga kuitawo zvekusvuta fodya. Saka ndainge nditori munhu ainge akapanduka. Saka panhau idzi dzekuti I lack morals, kune vamwe vachati hauna mamorals zvachose. Maparents angu vaiti kana vakanetsana, baba vaitotora umwe musikana wepanext door votouya naye, dzimwe nguva votorara naye musitting room, vachitorara vachitoita noise, musikana uya achitoscreama kutonzwa kutoti vanhu ava vari kusika bonde, amai vari mubedroom. Asi ivo amai vaiti kana vakauya nechikomba chavo, kana kuri kunzi vanenge vasina kudhakwa, vaingozviitirawo mugaraji, ndoma vairara nechikomba chavo. Asi kana kuri kunzi vakauya nechikomba chavo vakadhakwa, saamai vainge vasingatombonyari, vaikwanisa kutongofungidzira kuti vapinda mubedroom mavo, izvo vanenge vapinda musibedroom medu. Mukoma vobva vatotanga kutorara nechikomba chavo vasina kana basa nazvo kuti tinenge tamuka here kana kuti tinenge tisina. Saka growing up in that environment, obviously my morals are not at the same standard
as avo vanozviita vana holier than thou. So when you judge me, you also need to judge my parents. Saka ipapo, when I was going through a divorce nemurume wangu, my first husband, ndo pandakabva ndachizosangana nababa ava vandiri kugara navo, ndichavati Charles. Saka pandakatanga kugara nemurume wangu, mwana ndakambomusiya kumba kwemaparents evabereki vangu ikoko kuAcadia. Later on ndo pandakazoenda ndikazonotora mwana tikatanga kugara tose. Pandakatanga kunyumwa kuti there was something that was wrong. Ndaiti kana kuri kunzi ndikabuda pandinodzoka ndaingoona kuti mwana wangu she would be looking so tired. Dzimwe nguva ndaitodzoka akatoita zvekutozvambarara zvake pasofa, and zvaingondibata kuti mwana uyu mapfekero acho anoita pamberi pababa vake, until ndichizovabata vanhu ava vakarara vose. Saka zvakandirwadza. I expected my daughter kuti she was going to ask for forgiveness, asi akazoenda kuSouth Africa uko kwaakazonosangana nemurume wake. Ndakazochizotanga kutaura nemukwasha, handidi kukunyeperai. I started seducing mukwasha, yes, my daughter's husband. It started with innocent chats. Mwana wangu ari right here? Are you treating my daughter right? And then I started to take maselfie zvangu apo pandinenge ndichangobva mukugeza. Ndakangomonera towel chete ndobva ndatoisa pastatus, asi ndakangoanhaida iye mukwasha wangu. Saka pane pamwe apo pavakazouya kumba, mukomanashe I would walk into the guest bathroom whilst he was bathing. One night mwana wangu iye akaenda kunorukwa, saka akanonoka kudzoka. Akabuda it was somewhere kuma 5:30 ndokubva achizodzoka. I think it was somewhere kuma 1 a.m. Mwana wangu akati ari kusaluni ikoko, I want to confess mukomanashi kuti I knocked on his door. Ndainge nditori nebhodhoro rangu rewaini, ndikabva ndati mukwasha uya tinwe. Apa ndainge ndakangopfeka ka see through. He resisted him until he could not. We started sleeping together until now I can say kuti ndatova ne obsession. Kana iye atova obsessed about me, anogara achitoti kurara nemunhu mukuru kwauri zvinotonakidza kudarika kurara neuyo anenge ari weage yako. We can't even stop. Now I am scared kuti my daughter can suspect and maybe she will catch us red-handed. Iye akatombotaura neni akanditi, mama, I think kuti murume wangu anenge ari kundichita. Ndikamubvunza kuti why, akabva ati mumba he is no longer passionate about anything. Ndikamuti murume wako is not that kind of a man. Meanwhile inini nemurume wake we are busy sleeping with each other. Komanashi pavakabva kunoku like vakazoti vava kuda kudzokera kuSouth Africa. I still remember it was on a Friday. Takatosangana tikabva tati we are not going to do this anymore. Takarara tose the first round, but soon after tapedza kurara tose tikabva tapama zvekare. Haana kuzotoenda kumwana wangu musi iwoyo. Takazorara tiri tose usiku hwose tichingoti this is the final one, the final goodbye, but nazvino tichiri kungofambidzana. So I really do not know kuti ndingazvifambisa sei. Ndinozviziva kuti zvinhu zvandiri kuita hazvina kunaka, makuna kona, asi mi nemukwasha wangu tiri vanhu vekuti tinotonzwisisana zvekutodaro. It started as a revenge, but now I think kuti I have fallen deep and madly in love nemukwasha wangu. How can I stop being like this? I don't want to be like my mother, and I am just becoming more like my mother. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava. Zvakangooma nazvo vedu we. Hanzi ndiri kurara nemukwasha wangu. Yakangotanga as a revenge. Ndichi revenge yawo zvandakaitwa nemwana wangu, but now ndatova murudo nemukwasha. Yo, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava
mucomment section. Heish, regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitopa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndichangoti ndiri kugara kuchiredzi. Ndakazoroora mudzimai wangu uye zvekare ndava nevana vangu vaviri. Kune hama dzangu handitozivi. Vabereki vangu vakabva kuMozambique, vakabva vachizotanga kushandira vamwe MP avo vandichati vainge vaine purazi ravo kwaMutare uko. Apa ndikuedza kungozvichengetedzawo nekuti ndinototya panhau iyi yandiri kuda kuti ndinge ndichikuudzai. Saka baba vangu zvichitaurwa, because inini ndakazongokurawo ndava kurerwa nevamwewo avo vainge vachigara papurazi ipapo. Vamwe vacho vainge vari vekuMozambique, vamwe vainge vari vekuMalawi. Saka vaiwanzokutaura nyaya yekuti baba vangu vakatoita zvekutotiza namai vachibva kuMozambique nekuti baba vangu vainge vakauraya umwe murume mushure mekunge vafungidzira kuti ainge achidanana naamai vangu. Pavakamuuraya vakabva vachizotiza ndokubva vachizouya vakatanga kugara muZimbabwe. Vakangozvara mwana wavo inini ndega. Saka vabereki vangu vakazofa ndichiriwo mwana mudiki. Then ndikazongokurawo ndichingorerwawo nevamwe vainge vachigarawo pakomboni papurazi ipapo. Ndakazotobatsirwa nemukadzi waMP avo vatainge tichishandira kuti ndinge ndichizowanawo chitupa, because kana chitupa ndainge ndisitomborina. Kana maparents angu zvinonzi kana mabirth certificate vainge vasina kumbogara. Vakataura kuti kuMozambique kwacho vainge vachibva kupi, zvekuti kunyangwe ndikati ndoda kudzokera kumusha kwedu kuMozambique pekutotangira handitombozivi. Saka ndakangokurawo ndichingoshandira MP ivavo. Ndakazoti apo pandainge ndava ne16 years ndakabva ndachizoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizouya kuBorodale uko kwandainge ndava kushandira hama yavo. Murume uyu ainge aine mari, ainge aine magaraji akawanda, service station. Saka zvaaiita murume uyu, even though ainge aine vakadzi vaviri, but muguta roga roga uko kwainge aine mashopu, mabuchari nezvimwe zvimabusiness zvakangosiyana siyana, including zvigayo nei, aitoita mhuri ikoko. Aikwanisa kutoita vakadzi vatatu kana mumasvingo, vamwe vatatu kuBeitbridge, vamwe vatatu kopiko. But pavakadzi vose avo vainge akaita navo vana, mukadzi waainge achinyanyisa kuda, I think kutodarika kana mukadzi wake, pane vamwe madam vekuBulawayo vainge vatori mupurisa, ndo vaaida ivavo, vainge vakanaka kwazvo. Saka ndakazoti ndava ne18 years ndikanzi ndinge ndichitora license kudriver zvangu. Ndainge ndichigona, ndainge ndakadzidzira kudriver apo pandainge ndichiri kupurazi. Saka ndatora license kudaro, basa rangu rainge ranguva rekuti kana ndikatumwa ndaifanira kuti ndinge ndichiita zvandinenge ndanzi ndinge ndichiita. Sometimes ndaikwanisa kutodriver kubva muHarare kuenda kana kuBeitbridge ndiine zvandinenge ndiinazvo. Kana ndasvika ikoko ndobva ndachizoendesera zvinhu zviya zvandinenge ndabva nazvo kuHarare kumba kwemagirlfriends. Saka ndini ndainge ndichiziva secret yaboss, uye zvekare ndinenge ndichitoziva kutoti vane girlfriend kwakati nekwakati nekwakati. Saka mukadzi wavo uyo wekuBulawayo akazotanga kuita zvemaproject. Ainge ava kupfuwa huku, mbudzi zvekare nenguruve. Saka ndaitodriver ndobva ndaenda kuBulawayo ndiine imwe pickup yavo, uye zvekare ndiine chikafu chehuku zvekare nechikafu chembudzi nechenguruve. Ndakazoti nerimwe zuva ndasvika kuya, ndakangoenda kuBulawayo, ndaiwanzokuti ndichisimuka kubva muHarare ndaivafonera madhamu ivavo, asi musi iwoyo hameno zvaingoitikawo. Ndaiti kana ndikada kufona mukomana chimufunge zvenyu, foni yainge isingaiti, foni yangu yainge ichinetsa network. Ndakazoti ndasvika pamba pavo ndikabva ndaona kuti painge paine motikari yainge yakapaka panze pegeti. Saka ndakabva ndachizopakawo motikari yangu paside because yainge yakabloka padriveway. Ndainge ndiine remote, ndikabva ndavhura geti ndikapinda. Saka ndakazongonzwa nemasounds kuti mumba mainge muine vanhu
vainge vachirara vose. Ndakangotendererawo ndikaenda ndikanogara kuseri, ndikazongoita ndichidongorera pandakanzwa kuti vanhu vainge vapedza uye zvekare vairatidza kuti vainge vava kutoonekana. Ndikatoona kutoti ivo madhamu vainge vatori nechikomba. Saka ndakabva ndachizoisira bosi vangu ma-SMS kuti ndozvandainge ndaona, uye zvekare vakabva vachizondiudza kuti ndaifanira kungoita sekunge painge pasina chandainge ndaona. Ndakajamba chirawo, ndikajamba ndikaenda munext, ndikazojamba zvekare ndikaenda kumashops. Vakazondifonera vakanditi uripi, ndikavaudza kuti ndiri kumashops, ndichiitira kuti vasazozviziva kuti ndainge ndavaona uye zvekare ndainge ndavanzwa vachisika bonde nechikomba chavo. Vakazondiudza kuti vainge vaine muzukuru kwavo, saka vainge vachida kuti ndinge ndichiuya kuzoshifta motikari yangu because ndainge ndakapaka kumashure kwemotikari yemuzukuru kwavo. Ndakadzokera kumba kwavo ndokubva ndachizopaka motikari yangu somewhere else. Vakangoita sekunge ainge ari muzukuru kwavo, but ndainge ndichitoziva dhiri ravo rose. Saka bosi vangu vakazotsaimira mudzimai uyu vakamubata red handed. Vakandifonera vakandiudza kuti vainge vamutora uye zvekare vainge vaenda naye kubase. Vakangonditi kubase, but I think vakaenda naye kubase remasoja uko kwaakanourawa because ainge aine 3 bullet wounds pazasi pemabreast ake apa. So I think kuti vakaenda vakanomuuraya kubase remasoja. Saka vakandiudza kuti vainge vachida kuti tinge tichimudhampa somewhere else. Takazomudhampa mukadzi uyu, mukomanashi mukadzi uyu haana kana kumboendeswa kupostmortem. Zvakangonzi it was a robbery. Ende ipapo pakasvika vamwe vakomana vaviri vainge vakapfeka masutu. Vakomana ivavo vainge vasingasekereri. I think kuti vainge vari ma-CIO chete ndo vakazouya mukoma. Hameno zvavakangoita kuitira kuti mapolisa ange achizofungidzira kuti it was a robbery. Vakatoenda nemotikari. Mukadzi uyu mukoma akazowanikwa ipapo patakamusiya, zvikanzi it was an armed robbery gone wrong, ndokubva avigwa. Mushure mekunge avigwa, ndakazotorwa nabosi vangu tikaenda kuBulawayo, akavigirwa kumusha kwavo. Mukoma vakati tava muBulawayo vakakecha rimwe hure vainge vatotaurirana naro. Hure iroro ndokubva rachizobvuma minoti rakapiwa mari. Changu chavakanditi ndinge ndichiita ndechekuti ndinge ndichirara naro hure iroro. Ndakarara naro pamusoro peguva ramadhamu. Tapedza kuita saizvozvo tikapiwa mvura yekuti tinge tichigeza makumbo edu nesikarudzi dzedu, tikachizodzoka kuHarare after maybe about 4 or 5 months. Ndipo apo pakazoya vamwe varume vainge vaine dehenya rake mukadzi iyeye uye zvekare vainge vaine gumbo neruoko. Zvinhu izvi mukoma zvakazopiswa, kwakazongoya futi ava madota. Tikanzi taifanira kuti tinge tichichera foundation pamba pavo. Bosi vangu mukoma hameno kana ichiripo painge paine cottage yakazovakwa. Mucottage umu ndo mainge mava kugara chipoko chemukadzi iye uyo wavakaponda kuBulawayo. Saka apo patakapedza kuchera foundation ndakazomutswa pari pakati pausiku nabosi vakanditi tinge tichienda kunodira dota riya mufoundation. Tikaita saizvozvo. Maid vakamudzinga. Handizivi kuti umwe maid uyo ainge ava kuvashandira vakazomuwana kupi, but aitoita sekunge ainge asina kukwana. Ainge akavengwa zvisingaiti nemudzimai wavo, but kuti vange vachimudzinga zvainge zvisingaiti because boss ndivo vainge vakazvitsvakira maid iyeye. Mukomanashi aindiudza dzimwe nyaya dzinotyisa. Aitoti paanoenda kunoklina kucottage aitoona umwe mukadzi uyo anoratidza kuti iye akafa achiita zvekubayiwa nemapanga. Ende ainosiya chikafu ichocho aizoti kana adzokerako aiona kuti chinenge chakadyiwa. Dambudziko randiunza pano nderekuti mukadzi uyu ndava kumurota. I think kuti bosi vangu vanenge vakazoenda kun'anga in secret vakandisiya, vakazoenda vakanosundidzira mweya uya wengozi kwandiri, nekuti ndine mwana wangu uyo anopota achidonha ane chirwere chepfari. Uye zvekare chipoko chake mukadzi uyu ndakatombochiona nerimwe zuva apo
pandakanonoka kubva kubasa ndakangomuona achipinda munzimbe nekubuda akati iwe ndiwe wakandiurayisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ivo vari kuti vanogara kuChiredzi iko zvinozvi, saka hanzi vari kutsvakawo mubatsiri. Saka vanga vachiti ndinototya kuti mumwe munhu anokwanisa kuuya achiti muprofita izvo anenge ari mupurisa. Saka vari kuti handizivi kuti ndingabatsirikanawo sei, hanzi iniwo mari handina. Ende vanofungidzira kuti bosi wavo vakazoenda kun'anga vakanosundidzira mweya wengozi kwavari. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section amene kuti mungavapawo advice yakaita sei. Hanzi kumapurisa pachezvangu hakutoendeki, ndinokwanisa kana kutourawa nekuda kwesecret iyi. Asi ivo vanoti imba yacho ikoko kwavainge vachishanda hanzi mufoundation vakatodira madota emukadzi iyeye mushure mekunge patorwa dehenya gumbo neruoko rwake, hanzi zvikapiswa. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvakare ndine makore 30 years ekuberekwa. Zvinhu izvi mukoma zvakaitika 7 years ago, apo pandainge ndichiri kuitawo zvekutenga mafoni kubva mumbavha ndichitengesa. Ndakatangira kuSouth Africa basa iri randainge ndava kuita rekutenga mafoni ndichitengesa. Pandainge ndiri kuSouth Africa mukoma, ini ndakaona kuti zvekushanda handizvigoni, zvehard labor zvainge zvisimo mandiri. Saka shamwari yangu uyo ainge akandiunza kuSouth Africa basa rake raainge achiita, ainge achishandira umwe murungu uyo ainge aine chikambani checonstruction. Hama dzangu paishandwa ende murungu iyeye airova. Ende maiti kana muchisimudza dzimwe simbi dzinorema, waiti kana ukarakidza kuti unenge uine kakulenga-lenga, aikwanisa kukurova kana bhutsu apa unenge wakatokotama uri busy uchida kusimudza simbi inorema. Ini ndakabva ndati zvekushungurudzwa bodo handizvikwanisi. Ndakatiza ndikabvako kumaprazi because tainge tichigara paprazi rake murungu iyeye, but even though ainge achiita zvekurima but ainge aine makambani akasiyana siyana. Saka ndakazoti ndava kugara mulocation pano kunotsvaka basa ungariwana. Mabasa aingowanikwa ndiwo egarden services uye zvekare nekushanda maconstruction. Ndikati ini handina kuuya kuJoni kuti ndinge ndichizokanya madhaga. Ini ndo pandakabva ndachizotanga kuwirirana nevamwe vakomana avo vaita zveshoplifting. Ndikaona kuti ikoko ndo kwainge kuri kwangu nekuti zvainge zviri nyore. Ndo pandakabva ndachizobatwa ndikasungwa. Pandakabuda mujeri ndainge ndadzidzawo chidzidzo, ndikabva ndachizotanga kuitawo zvekutenga mafoni. Ndakaita piece job ndikatenga foni yangu yekutanga ikazova start yangu. Ndo basa rangu randainge ndoita iroro rekutenga mafoni kubva mumbavha, uko ndikazotanga kudzidzira kugadzira mafoni. Pandakazoona kuti South Africa yainge yava kurwadza, ndikabva ndachizodzoka kumba kunoko kuHarare, ndikazotangawo kuitawo zvekutengesa ndichitenga mafoni zvekare kubva mumbavha munomo muHarare. Basa iri mukomanashi ndakariita kwenguva yakareba. Ndo pandakabva ndachizotanga kuwirirana neumwe muNigerian. Saka muNigerian uyu akazondiudza kuti iye he was part of a cult. Zvechokwadi mukoma akazonditora one day akaenda neni kushopu kwake. Takaenda kushopu kwake, it was kuma 3 AM. Akatuya ndokubva achizonditora and we drove back into town. Saka ainge aine chishopu chake paJoina City, but iko zvinozvi ava kuita zvema supermarket, but anoshandisa mukadzi wake because akaroora mukadzi wemuno muZimbabwe. Taenda kushopu kwake kuma 3 AM kudaro. Mukomanashi ainge aine hari iyo yainge ainayo. Zvose izvi takazviitira mumotikari. Mukati mehari imomo mukoma ndakaona kuti
vainge voireka mwana kacheche. Ndikamubvunza kuti what is going on, akabva anditi paakajoina cult iyewo akasarudza kuti ainge achizosacrifice iri mbereko yake. Akabva ati ainge achindiratidza zvose izvi nekuti ainge achida kundibatsira kutiwo neni ndinge ndichizoromba. Mukomanashi ndakafara because pandakanzwa achinditi iye ainge akaromba nemari yaainge ainayo ipapo, iko zvino zvimukoma atova one of the richest men muno muZimbabwe. It is just that haasi munhu wesocial media. Saka ipapo paakandiudza kuti ainge achida kundibatsira, handina kana kumbobvunza about consequences or anything. Ndakangoti ini ndinoda kuzviita. Akabva anditi usati waita mari uchaita nguva yekuti uchatambudzika, uchaita rombe rekupedzisira. Vose vanokuda vachakuvenga uye zvekare hakuna anenge achida kuwirirana newe nekuti vanhu vanenge vachiti uri pakati pekutambudzika. Mukoma ndakabvuma. Akabva achizoenda neni kune imwe imba uko kwatakanosangana nevamwe vamufundisi. Zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa. Tikatonzi taifanira kuti tinge tichizorara tose. Ndakamboramba mukoma, asi ndakanzi kana uchida kujoina this cult unofanira kutoti unge uchitorara noumwe munhurume, otherwise madoo haavhurwi. Saka mukoma painge pachitaurwa zvemaspiritual door. Saka kutoti dhoo rekutanga ringe richivhurwa hunge watorara nemunhurume kuri kumhura Mwari. Takati taita saizvozvo mukoma, ndakangonzwa maungira munzeve dzangu ndikanzi the spiritual door that is not supposed to be open kusvika uchizofa, dhoo iroro rainge ravhurika. Mukomanashi ndakazotanga kugadzirwa navamufundisi vaya kudzamara. Ndazonzi nguva yangu yekutambudzika yainge yakwana. Ndakaita makore anokwana kuita 2 ndichitambudzika mukoma. Ndaishaya kana mari yetransport yekuti ndinge ndichipinda mutown. Ndaifamba ndichati kubva kuHighfields ndachinjawo location uko kwandinogara, kwandainge ndichigara kuitira kuti vanhu vasazobatanidza nyaya. Ndairova netsoka kubva kuHighfields ndichienda mukomanashi kunotengesa mafoni mutown, mari chaiyo isingabatiki. Saka ndainge ndava kupiwa zvino maring egold zvekare nemanecklaces avo andainge ndichifanira kuti ndinge ndichitengesa. Dzimwe nguva mukomanashi ndaikwanisa kutongofamba ndichitongotengesa manecklaces zvekare nemaring. Izvi ndakazviita kwe2 years. Saka pose ipapo pandainge ndichiita izvozvo kwainge kuri kujoinisa vanhu cult. Uyo anenge atenga ring, anenge atenga zvekare necklace, but these were not originals. Zviya zvimachip necklace zviya zvegold zvekuti kana ukangochipfeka kweabout 3-4 days chinobva chatosvuuka. Kana iri ring kagold coat kaya kanobva kasvuuka if you know them. Zvekare nema earrings ndainge ndichizvitengesa. Kwazvaibva handizivi, but wose uyo wandaitengesera mukoma ndaitomujoinisa into the cult. But ava vandaitengesera vanongojoina so that ivo vange vachizoshandiswa as a host. Ameno kana muchipanzwisisa ipapo, a host munhu wekuti anopota achigarwa nemadhimoni akasiyana siyana. Dhimoni rinenge rashaya pekugara kana kuti rinenge radzingwa zviya muchechi vanhu pavanenge vachinamatira munhu, dhimoni iroro rinozouya robva rachizogara pane munhu iyeye uyo anenge achinzi she or he is a host. Saka ndakazviita izvozvo kwemakore anokwana kuita 2 ndikachizotanga kuita mari. Ndikazonzi chitanga business raunoda, ino ndakabva ndachizovhura mabhawa umo mukomanashi. Ndinoti paya kana ndichida vanhu pavanenge vatori busy vachinakidzwa, ini ndinongoti kana ndikatanga kukwiza ring yangu, vanhu mukomanashi vanototanga kutogarwa nemadhimoni. Vamwe vanozogumisidzira vafunga kuti vane midzimu, izvo vanenge vakagarwa nemadhimoni. Munhu mukufamba anenge achingoudzwa kuti une shavi rigere pauri, unofanira kuti unge uchiita chakati nechakati. Saka pane zvose izvo zvaanenge achiudzwa kuti ribikire doro, ita so, anenge ava kutoita macovenant nedhimoni iroro. Dhimoni iroro kunyange akazonamatirwa kuti ringe richienda zvinonetsa, nekuti vanenge vakatonyorerana pasi a covenant yekuti he or she is going to be possessed
by that demon. Ndiyo secret yangu iyo yandinayo mukoma. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoroma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section.